Tinochingamizana zvekare kuchirongwa tsika dzevatema muchirongwa chanhasi. Ngatikurukurei nhaurwa yekuti mumatare munotenderwa here mishonga inokuvadza. Mumatare edu tinotenderwa here kubata mishonga yatinenge tichiziva kuti mishonga iyi inokuvadza. Ndozvatoda kukurukura muzuva ranhasi. Ngatiti ndini Sekuru Makoni ndatadzirwa kudaro ndinoziva mushonga unokuvadza. Ndabirwa sasekuru ndinoziva mushonga unokuvadza. Unokuvadza munhu anditadzira, munhu andibira. Nokuti kana munhu atondibira anenge anditadzira. Asi ndinoziva mushonga unokuvadza. Ndinotenderwa here kubata mushonga unokuvadza mumatare mangu? Izvi ndikuzvitaurawo newewo uri mukati mematare. Watadzirwa, wabirwa, watorerwa mukadzi, zvakawanda zvinokwanisika kuitika mukati mematare. Unotenderwa here kubata mushonga unokuvadza? Kuti chinombonzi mushonga unokuvadza chinombori chii? Mushonga unokuvadza unosanganisira mushonga unouraya, mushonga unokuvadza, mushonga unopengesa, mushonga unokuvadza, mushonga unoremadza, mushonga unokuvadza. Tinotenderwa here kubata mishonga iyi kana tichinge tatadzirwa, kana kuti chero mumatare edu? Asi regai nditaure nenhaurwa yekutadzirwa, nekuti zviri pachena kuti kubata mushonga unokuvadza kumunhu asina kukutadzira hazvina kunaka. Asi apa ndiri kuda kutaura paunenge watadzirwa, kuti zvinoitenderwa here kuti tibate mishonga inokuvadza kana tichinge tatadzirwa. Nekuti kungokuvadza munhu asina kukutadzira, tese tinobva tabvumirana kuti izvo zvakaipa. Asi regai nditaure ndichiti mushonga unokuvadza, wese mushonga unokuvadza, irregardless of the environment, condition and factors, mushonga unokuvadza kuroya. Ndizvo zviri pachena izvozvo. Mushonga unokuvadza kuroya. Mushonga unokuvadza hautenderwi oro haubvumirwi mumatare edu. Ndabirwa, ndanobata mushonga unokuvadza, ndapengesa munhu akupenga. Vanhu vanofamba vachitaura vachiti kudini. Mamwe matauriro anoita vanhu ekuti uyu munhu ari kupenga, akaroiwa aba. Panotori nenhaurwa yekuroya apo. Nhaurwa yekuroya inotoripo. Saka mushonga unokuvadza kuroya. Asi akaroiwa aba, akamboroiwa aitei, akaroiwa atora mukadzi wemunhu, akaroiwa aba, akangoroiwa pasina zvaanoita. Saka asi tiri kuti mushonga unokuvadza kuroya. N'anga inopa munhu mushonga unokuvadza muri kuroya. Ngatitaurei nhaurwa yekuti waenda kun'anga, wanosvika kun'anga watadzirwa zvekare, watorerwa mukadzi, watorerwa murume. Haiwa sekuru, ini zviri pandiri, nhaurwa yandinayo handidi amwe dzimwe nhaurwa, ndinoda kuuraya munhu akandikanganisira. Ngozi inonanga panani? Ngozi inononetsa panani? Ngozi yakadaro, ngozi yakadaro inogona kunetsa. Regai nditaure ndichiti munhu auraya zvinobva nekuti mushonga uyu washandiswa sei. Wapiwa here iwo maoko ako kunzi enda unoita zvakati. Kune vamwe vanogona kutora mushonga voisa muchibhotoro, vaisa mushonga muchibhotoro, votora zita remunhu voisa mubhotoro iroro, zvonzi enda unopwanya. Unopwanyira kati paruware bhotoro riya, wosvika paruware unopwanyira bhotoro riya paruware. Chero wanga wapiwa mushonga iwoyo nasekuru, chero wanga wapiwa mushonga iwoyo nambuya, iwe ndiwe waroya munhu akafa uchishandisa mushonga. Munhu iyeye, mweya wemunhu iyeye, mweya wacho unouya uchibvunzana newe, hongu ndanga ndakutadzira asi ndaizokoniwa here kukuripa. Kune ngozi dzakawanda dzakadaro, nokuti vamwe vanofunga kuti kuuraya munhu kwakadaro hakuna kana ngozi, kuti kuuraya munhu kwakadaro anenge anditadzira handina chitema. Kuroya, mushonga unokuvadza, kuroya hautenderwi mumatare edu. Apa ndapa muenzaniso wengozi.
kuti iwo watadzirwa, watorerwa murume kana watorerwa mukadzi, zvechokwadi chero kana pamberi pedare ripi watadzirwa. Asi mweya uyu uno achikubvunza kuti ndaizotadza here kukuripa? Chero dai maitadzisana kuripisana, pane zvimwe zvinhano zvaigona kutoreka kugadzirisa nhaurwa dzinenge dzakadaro. Saka iwe unenge wauraya, ndiwe unenge wauraya munhu, ngozi inonangana newe. Waenda kuna sekuru, azhinji nyanga dzinogona kuuraya. Regai nditaure ndichiti, dzimwe dzinoti ndinobaya netsono, dzimwe dzokudza kuti webaya. Iwe kubaya netsono nokurovera bhotoro paruware zvakangofanana. Asi ndiyo nyanga yoti ndiri kuda kuzviita, kuuraya munhu uya. Kazhinji zvinoitwa nenyanga iya haishandisi zita rayo, inokubvunza zita yoti iwe unonzani, woti ini ndinonzi Stuart Makoni. Yakushandisa mushonga inoti ini ndini Stuart Makoni, iwe wakatora mukadzi wangu, saka ndoda kuti ufe. Yochitanga kushandisa mushonga, asi zita ratungamidzwa nderako iwe wanotsvaga n'anga iya. Kana mweya uya ukauya kun'anga, n'anga iya inosundira mweya uya kwauri kuti aiwazve ini handisini nani nechitema newe, munhu akauya pano ndiye munhu akauya nezita rako. Saka pazvinononetsa, n'anga inonosundira mweya iwewe, iwe ndiwe unoita semunhu akaroya. Saka tinoda kuti tinzwisise apa kuti mushonga wese unokuvadza kuroya, wapengesa munhu unenge waroya munhu akapenga. Nekuti mishonga mizhinji yandinoziva, chero pabiwa paya tizoti mishonga iyi hatidi matare akadaro, hazvirevi kuti hatizivi mishonga iyi. Mushonga unogona kushandiswa kana munhu aba, aiwa, tinenge tichitoiziva dzimweni dzenguva, nekuti mishonga mimwe yatinotaridzwa kuti tigokwanisa kubetsera vamwe vanhu vanenge vane matambudziko akaita seiwawo vasasvika pakufa. Chandingada kutaura ndechekuti mishonga mizhinji inoshandiswa chero pabiwa, mishonga inokuvadza. Regai ndimbokutaridzai mumwe. Uyu mushonga uyu unoshandiswa kana munhu achinge abirwa. Ini muupenyu hwangu hwese handisati ndakambokushandisawo. Unoshandiswa kana munhu achinge abirwa. Pane zvinoitwa nemushonga uyu kana uchishandiswa. Unoshanda uyu, handiri mukona kuti wakaita hoko, unoshandiswa pamwe chete nemwoyo. Ndo pamwe pamunozoona kuti munhu akaba, zvonzi ari kufuta dumbu, asi mhedzisiro yemunhu uyu kufa. Ndiri kuda kutaura pamusoro pekushandisa mushonga. Ndichazokutaurai muchidimbu kuti nemhaka yeni chiuziva, indakautaridzwa, nemhaka yeni ndakautaridzwa. Mushonga uyu zvekare unokwanisa kushandiswa mukurapa. Munhu anenge aita dambudziko rakata seroro unokwanisa kushandiswa mukurapa. Kana kuna vanhu vanorapa vanotoziva mushonga ndakabata kuti mushonga usina kumira zvakanaka. Ini chero munhu akauya achiti kwai ndakabirwa, chero ini ndobirwa, handisati ndambokushandisa mushonga uyu. Chero munhu akauya achiti ini sekuru ndakabirwa, ndinomudza kuti nyaya dzakadaro handitambi. Nemhaka yei mushonga uyu unosara une ropa mumaoko angu, unosvibisa matare. Ndosaka muchiona kuti vanhu vazhinji vakauya kwandiri, kana vanouya kwandiri vachiti ndakabirwa, ndakatorwa murume, ndakadini, ndinokuti nyaya idzodzo handitambi nyaya dzakaita seidzodzo. Asi mushonga uyu ndinawo ndichiuziva, ndakautaridzwa. Handina kuutaridzirwa kuti ndiushandise kukuvadza vanhu nokuti kuroya. Munhu kuti adzose chinhu anofanira kuve arwadziwa. Asi munhu anogona kutadza kuziva paakatora chinhu, anosvika pakufa. Ropa rinosara riri mumatare angu. Kana matare angu ava neropa, kune midzimu isingadi kushandwa nematare akambouraya. Saka mimwe midzimu inogona yaramba, haigari yaisa vazukuru vayo kumatare akaita seiwawo. Mishonga yakaita seizvi ndo mishonga yatinoti inouraya basa kana tikaishandisa pakukuvadza. Mushonga unokuvadza kuroya. Right, ndataura ndichiti mushonga uyu ndinawo, ndinogona kushandisa mukurapa. Kune vanhu vanoshereketa, vanogona kushandisa mushonga uyu pane mumwe munhu ari very innocent, asi vagokwanisa kushandisa mushonga uyu munhu akakuvara. Nemhaka yei mushonga uyu unongoda tsoka dzemunhu. Tsoka yemunhu ndo inenge ichidiwa
panoshandiswa mushonga uyu. Munhu anogona kungovengwa onokorwa tsoka, mushonga uyu unoshandiswa nemunhu mashandisirwo aunoitwa, munhu iyeye otanga kuzvimba dumbu. Munhu iyeye ari innocent, ini ndikashandisa mushonga uyu kumurapa, munhu iyeye kana ari innocent anokwanisika kurapika akapora. Asi munhu iyeye kana ari guilty asiri innocent, zvinonetsa zvekare kuti ndimurape nemushonga uyu, anongosvikawo pakufa mushonga uyu usingashandi. Ndanga ndiringotaura nhaurwa yemushonga unokuvadza kuti tinogona kuiziva, asi tinogona kuti tichiishandisa mune zvimwe zvinhu. Takaitaridzwa kwete kuti tikuvadze vanhu, asi kuti tirape nayo vanhu. Ndaroyiwa ndiri very innocent, handina kutadzira munhu, ndiri very innocent. Ndaenda ndafamba kwandafamba, ndanorapwa zvanobudirira, zvinhu zviya zvandarapwa zvadzokera zvikanokuvadza munhu uya akanditumira. Ndiri kurapwa, chimwe chandikurapwa pakagadzwa mhepo pandiri, mhepo yakatoipa kati mhepo inouraya inenge yakagadzwa pandiri. Ndaenda kuna sekuru, ndanogadzirwa, ndanoshandwa mhepo iya yadzokera yanouraya. Ndine mhosva yandinayo here? Hauna kuenda kunotsvaga mushonga wekunokuvadza, waenda kunotsvaka mushonga wekunorapa. Iwe watsvaka mushonga wekunorapwa, hausi mushonga unokuvadza, hakuna kana nengozi inogona kubata sekuru ivavo kana iwe waenda ukanorapwa. Kana uchinge warapwa zviri pauri zvikabviswa zvikanorova munhu anga atumira kana munhu anga akagadza pauri, asi iwe waita zvekurapwa, hakusi kukuvadza ikoko. Hatitokutori sekukuvadza, tinongoti akadyiwa nezvinhu zvake. Ndosaka pachivanhu vachizoti munhu akadyiwa nezvinhu zvake, zvinoda kuti mhosva iyo haina wainobata, nokuti mushonga wako washandurwa. Iwe mushonga wako wawakatsvaka kuti unokuvadza mumwe munhu, unenge washandurwa ukadzoka kwauri. Saka chinova chichikurova mushonga wako iwe wawakanga watumira, kana mhepo yako yawakanga wagadza iwe pane munhu, ndiyo inongoshanduka yodzoka yokurova iwe mwene wayo. Hachisi chinhu chitsva chatsvakiwa kuti chikuvadze mumwe munhu. Saka ndo pane musiyano ipapo. Kana tiri kurapwa, tikarapwa zvinotinetsa patiri tichirapwa, hapana dambudziko riripo ipapo. Chero zvabva patiri zvikanokuvadza kwazvaenda, hapana dambudziko riripo ipapo. Asi tikaenda tichitsvaga kukuvadza munhu, ndo pane dambudziko. Topuwa mushonga kwete wokuti tiri kurapiwa, asi wokuti tiri kuda kutokuvadza mumwe munhu. Ipapo tasangana nevaroyi. Hakuna muroyi anodzoka semudzimu, hakuna muroyi anopinda kumatare ari kumusoro kumatenga. Takaitaura nhaurwa iyi. Hakuna munhu anobata mushonga unokuvadza anozodzoka zvekare semudzimu. Ndosaka ini ndisingabati mushonga uyu mukukuvadza, ndichiushandisa mukurapa. Umtambisi, the African teacher, ndatenda.